Madoka mabuja tauya noNhau dzanyasi zuva rochigumi nanhatu mumwedzi uno waGunyana amazuva 450 459 pachirungu ayo Joboscar agara mujere pakaita kunyangariwa komana nyasi rikaiti kupei zviri munhau dzanyasi tiribe mufaro nozvaitiwa kuchikwata choManchester United. Wendo huno takati tibozviringira kana wakomana rikaiti nokupai zvenhau dzanyasi muchigwishu chaicho nokutoti pakaita kunyangariwa. Bato roCCC nyasi radoka riri kufarapo kare kutoti ipapa kuNorton ndo wana meya ikweyo ari kutungamira Norton Town Council anonzi Eshwadi Chamunogwa pabodzipo naEmmanuel Chikaponya ari ndiye anomutedzera. Tiri kuwati makorokoto Kwekwe pokare guta roKwekwe ndiyo wari kutungamira kuna Dr. Henry Madzorera pabodzipo achitedzewa naMelody Chingarande. Tiri kuwati makorokoto wendo huno wari kuningisika kuti wakaita zvisvinu zvokuisa vanhu vanoziva zvakawanda pamusoro wachibva wafundisawo vamwe wechidiki wachiri kutsimukira pasi kuitira kuti zvireke kugopfa kana iwo wakuruwa wakazosiya mabasa. Tikuramba tichizvitenda zvidai zvatoenderera mberi. Chandonetsa basi papapa chadoka chiri kuvhunzika novamwe kutoti kana tikahwina makanzuru eseya asi gurukota rinoringana zvokutongewa kwematunhu rino masimba okuti nyepa zvokuita nozvisiri zvokuita zvichazotekaira sei. Ipapo ubato roCCC wari kuti aiwa kodipfamai henyu rambai muchindoziva kuti isusu taakuda kupinda ndisu kotonga zvinhu zvinobva zvaita kuchinja maitiro chaiko. Rekai tione kuti shanduko yacho inenge yakamira sei. Asi wauimbisa kutoti aiwa panenge pari kuitika tusvinu hwii kusikinyiwa tukono. Izvozvo toramba tichizvitenda. Pokare meya weguta roBulawayo David Cottard abva atotanda ipapa kureketa achitenderera nokuringa zvinhu zvakanyanya kukosha zvomugutamo kusanganisira kunonhadziwa mvurayo guta roBulawayo pokare nokumwe kwavanenge vachiita zvokunhadzira manyara kuti yaendesiwe pakanaka. Aiwa tiri kuti watotanda kuita basa rese zvakanaka. Ipapa David Cottard abva atotanda kutenderera novamwe makanzura voguta roBulawayo. Tiri kuramba tichivashuvira tusvinu. Rekai tigoramba edu takaringa kuti zvinenge zvitekera sei. Taakutomirira kuona kuti zvaigoreketa zvokutoti wanhu wakapuwa matenda zvisirizvo wada unzi wabisiwe matendayo pokare nokutoendesiwa kumatalodzi mhosva. Aiwa rekai tigozviona kuti zvinotekaira sei. Tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zvaakuitikapo. Kune wamwe wanhu kuZimbabwe kuno wari kugara muSouth Africa wari kuzvitenza kutoti progressive Zimbabweans in South Africa. Ipapa wagotoreketa kutoti waakuronga kuti kana zvanhadzirika wagoende kopfika zambuko Robert Bridge kuti reka ugoita wanoburika kana wanopinda kubva muSouth Africa. Wati wada kuzviita izvozvo kuitira kuti waratidze kuvhiringika kwawo nokuda kwesarudzo dziripo kutekaidziwa zvisvinu. Wagoti aiwa tadichiwa zvakwana zvaakufanira kuti zvichikuhwe manje. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zvaakuitika. Wati zuva rokuti wachaita zvirini wati wanaroba. Tinenge tichikunyepai. Mumwe mubvana womuZimbabwe ana makore 25 Namatai Kwekweza ipapa agonzi ndiye ari kupuwa mubairo woinonzi Kofi Anan Next Gen Democracy Prize. Iyi kwai mukombe unopuwa avo vanenge vachiita tusvinu mukusimudzira kutonga koguta ruzhinji democracy pachirungu. Tikuramba tichiti makorokoto wabvana wari kuita tusvinu. Wamwe wanhu wanoringa zvematongerwo enyika wagotiwo bato roCCC ribe kuita tusvinu parakaramba rakaita kunamirana naiye Tendai Masocha
mushure mekunge ambobatiwa kuti ndiye mumwe wavanhu wanga vari kukonzeresa kupambiwa kwevanhu, abduction pachirungu, paakapambiwa tatenda muChiBuja, ipo paye pakabva paita kuvhiringika chaiko. Asi rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei, nekuti batori waribecha wareketa chiri pamutemo kutoti ndo zvavakamirira, asi vanhu vari kuringa vari kurwadziwa nazvo, kusanganisira vamwe vanotsigira batori wakaita sana makomborero harezuwishe, ana tawanda muChiBuja pabodzipo nana tandekile moyo, wese waribe kufara nozviri kuitika kuti tendai masocha anoramba akanamatira nobato iye aizikana kuti ari kugosenza nevanhu, waita zvokusikinya tukono kuvanhu bato sei. Rekai tigoona kuti zvichapera sei ipapa, asi tiri kuona mumwe agwisiwa chaiko. Tukaringa hedu dzomutambo ka zuva ramangwana kwaichikwata chedu choragibhi chovanhu vanomwe, rugby sevens pachirungu, chinenge chiri kutamba nechikwata choMadagascar nonguva dzopfumbamwe dzomakuseni kuHarare Sports Club. Aiwa, endai koringa nokuona kuti vanenge vachiitawo sei, mowatsigireka wakomanawo vanozikana nokuti macheaters, tikuramba tichiti pamberi nawo, pamberi nawo. Tikaringa dzobhora, Bulawayo Chiefs yaita kukwechakwedza chikwata choDynamos Dimbare, aiwa zvafadza notuiri kukabodzi. Cranbourne Bullets yasaya kana bullet ribodzi wakomana vayajiwa newakomana wemarasha. Aikoziva mbaniko kuti marasha anosimba kudarika mabara. Kabodzi kwa0. Ipapa wafana wechikoro hoHerentals wagwisa chipembere chibodzi, wakomana Black Rhinos yajiwa notuiri kukabodzi. Ngezi Platinum yaita kuzvuzvurudza chaiko, kusiya yaisa mumatope ega ega. Chikwata choGreen Fuel yamwisa tutatu Green Fuel vayasaya kana kumatandanyadzi. Apawo Manika Diamonds yaita zvibodzizvo vayamwisa tuiri ZPC Kariba vayasaya kana simba. Apa heno kuti wakomana wamagetsi waipoirwawo sei, kusaya kana kabodzi pakaita kunyangara. Zuva ramangwana kepekepe inenge yakaringana naiyo Chicken Inn. Tikutosvira kuti kepekepe ijiwe, kujiwa chaiko. Highlanders Boso mangwana iri kuhwapurana bhora apo kare. Nowe yada. Tikaiti kuona kuti mbani anenge achizoti tasa ipapo. Kaiti ringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa nyasi wakuru hurumende pabodzipo nezvematongerwo enyika hwese wanga waripo kunzvimbo yoKZN wari kuchema iye Mangosuthu Buthelezi. Iwa rekai wapfawanaka kam, kaitisire pakadando. Tindorimo muSouth Africa, komisheni inoringana nezvomasenza kwamabhizimusi zviri pamutemo, Competition Commission pachirungu, kwai yagoreketayo kutoti muSouth Africa zvinhu zvakaita somapfuta okubikisa, zvinhu zvakaita soupfu nochingwa, zvese zvakanyanyitsa kukwirisiwa mitengo yacho zvisiri pamutemo. Idi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho ipapa. Tinenge tichizokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Nyika yoZambia kwakuita kunakidza wakomana, ukaona zvadari ubva waziva kuti paita kunyangariwa. Dr. Nevers Mumba ipapa wagotoburika wari kureketa kuti kuna vanhu washanu womuzambiamo wakabatsirana noZTBC noZimbabwe government, wakabva waita kuburitsa firimu rodocumentary rakaita kutuka nokuzvidza hurumende yaChichirema pabodzipo nayo waNevers Mumba. Rekai tione kuti zvichapera sei. Asi izvozvika izvi ndo manyongorika aya ari kuitiwa yokutoti ZTBC inotadza kuburitsa zvinhu zvisvinu zvomunyika medu, asi yomhanyira kutsvaka nokuda kusora nokuda kupotsera matope kune vamwe vanhu waribekana nyaya nawo. Wanoziva bachere kuti ukapotsera dope rimwe rinosara mumanja kamu, unobva waita newewo unenge waitawo dopewo. Rekai tione kuti zvichapera sei. Asi ipapa pari kuningisika kutoti mumwe munhu achagona kugwisiwa nayo nyaya iyi. Tindorimo muZambiamo waEdgar Lungu wari kuvhiringidziwa chaiko newafana womuzambiawo. Kureketa kuno warambidziwa kuenda kwawanga wachida kuenda, kwaiyanga achida kuenda kunonzi
kunyika iriko kuAsia kuSouth Korea. Tikaitione ipapa kuti zvichapera sei. Asi kurambidziwa kwaaita wari kuti iwo wamurambidzano kutoti zviri kuitika mudzimai wacheyu pokare novamwe wanokona kunge waine zvimwe zvavari kuda kuronga wakaendesa kunze kunyika. Haunobva watoona kuti manyongore yatanga. Rekai tirambe takaringa kuti ichapera mushechere iyoyi. KuMorocco kwai wari kuramba iwo kuMorocco kuti wabatsirwe nonyika dzakaita saAmerica, Germany pambodzipo noMatariana. Kwai zvibatsiro hwese hunoda kubva ikweyo wari kuhuramba wachita iwo wari kudaba. Zvakaita kuoma wakomana. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo William Ruto kureketa kuno ariko kuAmerica kuSilicon Valley. Wabiyedu wanokona kunota ipapa kana zvikatikaira zvizvino. Rekai tione kuti kuchaburikei mushure mekunge wabenhuka. Rekai tione tinenge tichizongondo kunyepai kuti zvinenge zvatikaira sei. Tiri ipapo mabuja. Rekai hedu tipete muhwedu panyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.